Tinokuchingamidzai pano pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Mungusha. Muchirongwa Twice a Mother tinotarisa matambudziko ayo anosanganikwa nawo nana amai vari kuchengeta vana vanorarama neurema. Nhasi uno tiri kuEpworth uko kwatine mudzimai wechidiki Praise Stole ane makore 19. Mwana wake wekutanga ariye ega ari kurarama neurema. Makadini enyu mama? Tiripo makadiko mama. Tiripo edu. Mwana ari kurarama neurema anonzani uye ane makore mangani? Mwana anonzi Junior Makovere ane 2 years 7 months. Mungati tsananguro here dambudziko rina Junior? Dambudziko rina Junior ndere kukura musoro, haagari nekufamba. Makazozviona sei? Makazviona muchingobva kumusununguka here kuti zvinhu zvakatozouya mava nemwana kumba? Ndinoti ndakamusununguka musoro wake wange usina kukura. Ndakazotanga kuzviona ane 5 months. Kukura musoro waingozvimbira kugotsi nekumberi. Saka wazongoamba ngobatana ndopatakazotanga kuenda nemwana kuchipatara. Maona imimi kuti musoro wemwana uri kuramba uchikura, maenda kuchipatara. Kuchipatara vakasvikoti kudii? Kuchipatara vakati izvoni endai ndaigara mumarondera. Vakati izvoni endai nemwana kuparire nyatwa. Patakasvika kuparire nyatwa mwana kanzi anoda kuitwa CT scan. Panapa pachipatara hapana, moendesa kumaprivate. Ndobva tadzokera kumba. Sezvo tatisina mari takambogara nemwana kwe1 month. Ndobva tazoenda paFacebook kuzotsvaga rubatsiro. Mwana ndobva akaitwa operation, zvese akaitwa. Saka izvezvi up to now. Maenda imi nemwana anzi aruda CT scan. Tichiruzva zvemwana achiri ne 5 months apere. Uye CT scan iyi akazoitwa rini? Operation akaitwa rini? Ane makore mangani? CT scan akazoitwa ne 7 months. Operation akazoitwa maybe 9 kana ndisingachakanganisi. CT scan yakaburisa kuti chii chaitika pamwana. Mukutsarangurira imi kuti mwana makamubereka ari right. Musoro ukazotanga kukura mwana atopa 5 months. CT scan yakati dambudziko racho nderei? Madzokera kumadokta imimi, vakatsanangura kuti chii chakakonzeresa kuti zvidaro pamwana? CT scan pakaitwa kakanzi ane tsinga yakadambuka inoendesa mvura mudumbu. Saka wei yetinorapa nayo mwana ndeyekuti tinomita operation, tomisa inonzi shunt inodrena mvura ichiisa mudumbu yozobudisira kuweti. Kubva zvaitwa mwana operation iyi, mune here shanduko yamuri kuona imimi kuti mungati imimi asati aitwa operation izvi zvinhu zvava zvakadai so, asi iko zvino izvi zvava nani nekuda kweoperation yaitwa? Ndinoti ndakaona shanduko maziso akanga asinganatsikuona, aingoona zviri padhuze dhuze. Izvezvo akunatsoonawo. Ndiwo zvamakaona imi zvashanduka? Ko musoro uyu kukura kwawakanga uchiita uri kuwedzera kukura here kana kuti iko zvino ndekuda kweoperation muri kuona kunge uri kuita mudiki kakuti wangoramba ungori zvawanga uri musi waakaitwa operation? Musoro wake wangoramba uri zvauri. Makazombodzokera here imimi kuchipatara kuti mwana aitwa operation asi musoro uyu hausi kudzoka kuita mudiki, uri kungoramba wakakura? Ndakadzokera. Madokta vakati izvoni haudziki, haukuri. Vamwe vanodzika, vamwe vanongoramba vakadaro. Zvichireva kuti vari kuti iwo mwana ndiwo mararamiro aakutoita kuti musoro unoramba wakakura? Vakangoti zvinozodzika nekuenda kwenguva. Pane zvimwe here kauti kumwe kwamunoenda imimi nemwana nekuda kwekondisheni nemwana? Uye madokta vakati kondisheni inonzi kudii? Madokta vakati kondisheni inonzi hydrocephalus. Vana vanongokura musoro. Havana kutaura chikonzero chekuti chii chinenge chaitika pamwana? Ivo vakati izvoni chinenge chaitika pamwana sometimes majekiseni anenge akawanda kwaari sitereki pamwe achiri mudiki.
because akambogara muchipatara ane 2 months achinzwa mabayo mwana akamboita mabayo aine 2 months saka pavakati pamwe majekiseni anenge awanda ndozvamakufungira kuti majekiseni aya akabaiwa pamwe ndoakakonzera kudaro pamwe ndozvaitaura machiremba pandakaenda kuwarara hospital iye zvine zvimune here kwekuti munoti mimi ndinoenda nemwana tinoona mwanonzi munenge kana mwana ane mitezo imwe isina kuringana vanonzi munoya nei kuma exercises munoya kana kahwani pamwedzi munoya imimi mune here kwamunoenda nemwana nekuda kwekondisheni yainayo ndinoenda kuma exercise sometimes ndisinawo mari yebhasi ndongogara ndomuitira kumba maexercise mune muchiendera kupi kudombo sometimes kuwara hospital My exercises. Tukona matare mimi kuti dambudziko rainaro chairo chairo ndirekuti musoro wake wakakura. Ko imwe mitezo yake iyi makumbo maoko zvakamira sei? Noti makumbo kwake kwakangoneta. Maoko ake ari chigapo zvake pati asati agara nekukambaira. Nekufamba saka ndokuma exercise kwetinenge tichienda zvichira kuti mwana wenyu anongogara akangorara chete anongogara akangorara sezvo machara mimi kuti mwana haafambi haakambairi haagari anongogara akarara imimi chii kuma exercise ikoko muri kuona here shanduko yekuti munoti pandiri kuenda kuma exercise pane zvimwe pane imwe shanduko yandiri kuona ndiri kuona imwe shanduko akuraravo nedumbu Asa asati asimuka, angorara nedumbu. Wozongomudzosera zvanga akaita ndini. Akukwanisa kutendeuka kurara nedumbu. Nhasi uno tiri ku Epworth uko kwatina mai vajunior, mwana wavo wekutanga ari kurama neurema, mwana ari kukura ane musoro wakakurira muviri wake. Zvinokuda kwekudaro haagari. Haakambairi, haafambi. Ngatisangane zvakare muchikamu chinoteera. Diaspora Insurance. Peace of mind. Guaranteed. Tinokutendai nekuramba muchitandadzana nesu muchirongwa Twice a Mother. Nhasi uno tiri kuEpworth. Uko kwatiri kutaura namai vajunior. Junior ari kurama neurema. Mwana mambereka zvakanaka. Mwana aita dambudziko rekukura musoro. Akutorama neurema. Murume veukama vakazvitora sei? Vakazozvitambirawo papai sezvo papai asi mazimazo ekuti anga zvakamboti netsetu azvigamuchiri tinoona isusu kuti dzimwe nguva kana mwana aine vanhu pavanenge vachiti haana kuringana vamwe voti ari kurama neurema dzimwe nguva zvinotaura vanhu mabatsirwa anoitwa nevanhu imakambosanganawo nazvowo here zvekuti makabereka mwana zvichida vanhu kana kuti veukama votaura pamusoro pekondisheni yemwana wenyu ndakambosangana nazvo kuvanhu sometimes ndikatokumbira umwe munhu kuti ndomumbirawo kugadzirirwa mwana heti anototi handikwanise vamwe vanotodongorera vachitiita kakutya zvinokubatai sei samai zvinotondibata ndatombochema kutoti mwari patinozongozvidzorawo ko pano pamunogara panapa pamba penyu here patiri panapa kuEpworth kunoko Tinoloja. Munoloja panapa. Pane here vamwe vana vadikiwo zvichida vanokwanisa kuuya vachionana naJunior? Vepanapa ndo vanototamba naJunior vachitaurawo naye vachimudzidzisa kutaura. Zvichida kuti Junior atone shamwari? Muri mai vechidiki. Tinoziva kuti isusu kana munhu uchienda kuchikoro unenge uine shuviro. Imimi shuviro yenyu yenge iri kuti muzodii. Tinoziva kuti tiri kuchikoro kupraivati. When I grow up, I want to be. Iye zvinezvi maamai. Asi maimboone shuviro yenyu. Shuviro yenyu yenge kuda pakuti munoda kuitei. Shuviro yangu ndaida kuitawo nesi. Ndozvandaishuvira upenyu hwangu.
maida kuita nesi mukoti. Iye zvinoizvi ngatimbotarisanai, tarisa matambudziko amuri kusangana nawo imimi. Ndeapi yekuti munoti imimi nekuda kwekondisheni ina junior izvi nezvizvi handichakwanisa kuzviitira. No pakumubereka junior ane weiti yakakura zvokuti sometimes ndikatomubereka ndichienda kubus stop kuda kuenda kuchipatara tinofamba 7 kilometers kusvika ikoko ndinotofamba ndichitozorora sometimes chimuburutsa kusvika ndisvike nekuti izvezvi pamusana nepachest munenge muri kutorwadza nekumubereka mwana. Mati imimi maida kuita mukoti. Mungati here imimi dzimwe nguva muri kutadza kuti mukwanise kuenderera mberi nekuda kwekuti junior ane condition yainayo. Condition ina junior yakunditadzisa handina kusira mwana kuti ndiende kunodzidzira. Ita handaishwira. Chii chamunoita imimi kana chamaiita chekuti chaimbokupaiwo cheuviri? Chandaiita ndaienda kumbare kunohodha madomasi. Uye zvinoizvi hamuchanohodha madomasi, chii chakakumisai kuhodha madomasi aya? Chakanimisa kuhodha madomasi nyaya yekuti ndanohodha madomasi sometimes anokweretwa mamwe ora ende chimwe chakanditadzisa nyaya yemwana. Patinoenda kunokwira tichienda kumbare kubus stop yedu kuepo kuna stop pane 7 kilometers kubva kwandinogara kusvika kubus stop sometimes ndaitofamba ndichizorora chimuburutsa. Maienda kunohodha nemwana kumusana mahodha tswanda yaita kurwa nani? Maibva maifuti makatakura tswanda? Tswanda yaita kurwa neni nemwana ndozvimwe zvakanditadzisa nekuti izvezvi ndatoone urwere wokumusana sometimes unomborwadza nemuchest nekuda kwemwana cause ndii ndaitakura tswanda nekubereka mwana baba vake vanonge vamboendawo kunobatabatawo. Ndozvimwe zvatada kunoona kuti baba vanokubatsirai here pamwana apa? Vane kubasa kwavanoenda here? Baba havana kubasa kwavanoenda, vanombodedzwa kucherawo mugodhi. Kana varipo vanokubatsira here nemwana? Ye, anombobatawo mwana sometimes. Sometimes. Ngatimboonai zuva renyu rino rinotanga sei, munomuka nguvai, moitei? Pamunomuka chii chamunoite mizuva renyu rinotanga sei? Zuva rangu ndichimuka ndinoenda kunochera mvura. Kwatinochera mvura tinotombofamba kwedu kuno kunonetsa mvura kuti ndiwache mablanketi anenge akararira mwana. Sometimes mapamba handiwani, ndinotoisa matisheti angu. Sometimes zvinenge zvakaendera pamatauro anenge akararira ndichimuwachira. Zvichireva kuti imimi munombotanga manochera mvura mouya mosvika wachira mwana. Mataura imimi kuti zvoni junior ahagari. Chii chamunoita junior? Ndoda kuti mutsanangure imimi kuti zvese zvamunoitira mwana zvoti takuona kuti upenyu hwenyu imimi hwaakungotenderera pana junior. Chandinoitira mwana, junior haagari, haafambi, haakambairi. Sometimes akarara nedumbu ndinotokwanisa kuti ndiende kunomubvisa kuti aite sezvaanga akaita. Zvichireva kuti ndimi munomupindura? Paanenge angorara haapinduke kusvika imi mai mai vazomupindura? Ko kudya anogona kudya here ega? Nekumudyisa, ndini ndinomudyisa nekuona kuti pamba rake ratota here. Sometimes ndinoisa matisheti angu. Matisheti aya anezenge akuda kuwachwa zvakare? Sometimes sipo toona apo neapo, sometimes ndowacha zvakadaro ndichianika. Tinoona isusu kuti kuva amai ibasa, asi mimi kana maakutarisa junior, ndezvipi zvekuti munoti izvi zvikaizvi zvinobva zvatove basa rakapetwa nekuti zvese ndii ndinoitira mwana? Dambudziko rangu rakadai junior
pese panenge ari inge nditoripo kuti sometimes handina kusira endi ndinenge chidokuona kuti haana kutota here haana kuadya here kozi ataure kumusha kwenyu ndekupi kumusha kwangu kuchipingi makapedzira rini kusvika kumusha kuti panepo pekuti mototi ninika nekuda kwedambudziko randiinaro ndatone makore ndisina kusvika kumusha kumusha ndakabvako ndane 3 years ndabva kumusha nenyaya yedambudziko kuti sometimes ndikaenda kunyange kumafriends ndotogara naye mumba mwana nekuda kwevamakadzidza navo sei kuti munogara nemwana mumba imimi munofungere kuti vamwe vamakakura navo tikora muri munhu wechidiki pamwe havazonzwisisa dambudziko renyu vamwe vanoseka vamwe havanzwisise saka ndongogara mumba naye nemwana ndikaendawo musha vandakadzidzawo navo vamwe vanoseka vamwe vanonzwisisawo zvinokubatai sei kana vanhu vaseka zvinotondibata chaizvo zvokuti sometimes ndinotombochema ndiri ndega tisingaratidziri zvangu kuvanhu tiri muchirongwa twice a mother ngatisanganei muchikamu chinotevera Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs, and we remain geared to serve you. Because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Tinokutendai nekuramba muineso muchirongwa twice a mother. Nhasi uno tina mai vajunior kuno kuEpworth. Mataura nyaya kuti dzimwe nguva mukaenda kumusha imimi. Zvinokuremerai pamwe kuburitsa mwana mumba nekuda kwekuti vanhu vanoseka. Ndezvipi zvekuti mungati imimi mutoro uyu unokwanisa kureruka kana zvikadai nekudai? Zvandinoti mutoro unokwanisa kureruka ndezvekuti isusu madzimai nevana vanorarama neurema dai takwanisa kunzwisiswawo kuti unenge usina kana kuzviapplya kuti upiwewo mwana akadaro. Nekuti vamwe vanoseka mune here tinoziva kuti vamwe vanoseka asiwo dzimwe nguva tine vamwe vanotibatsira pane here yekuti mungati nini mutoro wangu uyu wakareruka nekuda kwekuti ndakabatsirwa naningi naningi ndinoti mutoro wangu sometimes ndinorerukirwa nekuda kwatete hanzvadzi yemurume wangu inondibatsira sometimes pfungwa dzangu toyogarawo zvakanaka nekuda kwatete wangu nemurume wangu akanenzwisisa nekuda kwemwana vamwe tinonzwa chiti vakatizwa nevarume tanzwa muchiti imimi pese junior munotomubereka kunyange pamaienda kumbare nenge makabereka mwana kumusana muchienda naye kumaexercises munomubereka zvakare kunokwira michovha kwamati 7 kilometers away ndezvipi zvekuti mungati imimi zvichida zvaikwanisa kurerutsa mutoro uyu ndingati zvingandirerutsira mutoro uyu nekuti kumbare
ndinotobereka ndichienda nemwana kuma exercise sometimes ndichigara ndichizorora zvino ndingati zvingandibatsirawo pandakaenda kuchipatara vakanzi Junior anoda wheelchair saka dai ndakwanisawo kuona wheelchair inomugama musoro wake nekuti sometimes ndikamuisa pasi ndichida kumugarisa pakona anorereka musoro wake saka akanzi anoda wheelchair dai ndakwanisawo kuona wheelchair inomugama musoro wake ngatinzwei tete avo vanzi nemuroora vanondirerutsira mutoro wangu tete tasvikawo tinomugamuchirai nayo washen aiwa tinoi makadini makadini ndimi munayo washeni aiwa hatinayo tete takataurawo nemuroora wenyu uye akatara kuti ndinotenda natete vangu vanondibatsira uye vakagamuchira dambudziko remwana wangu mungatitaurirweremi mamatambudziko ekuti munoti ii muroora wangu kana taakutaura zvaJunior iri dambudziko chairo okay zvakanaka ndingataura chokwadi kuti muroora wangu ari padambudziko rakaoma nekuti Junior mwana wekuti pazira raari angadai akufamba akuitawo zvinoita vamwe vana kutaura kuti ndoda kuita puchichi pazvese zvaakwanisi anoda kudyiswa Junior haagare haatauri hadii saka ibasa rakaoma kune muroro wangu nekuti Junior unoona kuti uchimufidha pamwe pacho anorutsa arutsa kudaro anogona kumuisa magumbezi anenge akararira nehembe dzaanenge akapfeka tidambudziko rekuti kwatinochera mvura kure so unotozoona kuti mwana anenge ari panguva yakaoma kuzi zvive zvakavaomera kuti kunochera mvura opedza obva tikuvachira mwana nekuda kubikira mwana zvese zvechida kuti zviitwe zvive zvakatarisa iye saka pamwe pachonawo ndinozongopotawo nichibatsira ngationa kutoti zvive zvakamuomera tinotenda notinoona kuti vamwe vanhu kunyanya hama dzekumurume dzongo vanobva vataramuka kubva mudambudziko iroro asi imimi makagamuchira muroora wenyu ndezvipi zvekuti mimi mungati dai kuri kuti akawana rubatsirwo urwu zvinokwanisa kurerutsa mutoro wake ya zvandinofunga kuti dai zvaikuri kuti mai Junior akanzi pavano vanokwanisa kumubatsirawo kana neuchiya yekuti Junior akwanise kufambisa zvinoreruka nekuti pamwe pacho Junior unoti uinaye mumba kana panze uchida kuita basa rako ukamusiya rega pamwe pacho anochema achida kuchera vamwana kunotamba but nekuti haana chekufambisa like kuti vamwana anomusiya nekuti anenge asingagoni kufamba asi akawana chekumupushawo mumwe ana achafarira kungo mupushapusha achiita sei ari muuchiya kana pai pekuti achiteerawo mashure naye zvinomurerukira even pakumutakura tichienda kumabhasitop kana kuchechi kana kumachero zvinoreruka pakufamba nemwana ndozviro chandinacho ichocho tiri muchirongwa Twice a Mother tinotaura isusu kuti kuva amai ibasa asi rinozova basa rakapetwa kana mwana ava kurarama neurema kutaura kwaita mai Junior vati hakuna munhu anoaplya kuti ndoda mwana akadai saka kune veruzhinji tikanzwisisa kuti mwana chipo chinobva kuna Mwari tinorerutsira ana mai ava nekuregera kusvora kana kuseka nekuda kwevana vavanenge vakapiwa tiri kuda kukutendai nerutsigiro rubatsiro rwamuri kupa vamwe vana amai vatiri kuunza pachirongwa chino uye musakanganwe kuti dai pabhengi redu tiri kuramba tichiti dai pabhengi tinouya kwamuri imimi ndimi munokwanisa kutibatsira kuti tirambe tine dai pabhengi iri nekuti vazhinji vevana ava vanopfekedzwa mitambo uye vamwe ana amai ava havakwanise kuiwana zvekuti ana amai vanopedzisira vava kubvarura mbatya dzavo vachipfekedza vana ngatisanganei zvakare svondo rinouya.